Bveni ratiri kutaura mapeni rakauya pano 3 years richiuya pagore raiuya kumunda uko rasvika mumunda umo raisvika robata dama so rakatarisa kuno kubva kuseni amaiona kuti rabva nokupi rakabata dama kusvika dzakuenda kuma 11 amaizoona kuti raenda nokupi. Togara gore rinouya raenda ka rakuchiuya gore rinouya kana mamuri muna Juni ndi Juni harichauyawo gore rinouya. Zvarakaita gore rakapera ndo zvaraingoita rogara iro roenda gore rokupedzisira rakabva rakauya vakomana vangu vada kurirumisa nembwa ndikati aiwa zvamuri kuita izvi hazvibvumirwe. Nzvimbo dzimwe dzinoera ndobva vasiya ndokubva rabva iro ndobva raenda kwadambaza apa. Rasvika padambaza panoitika ndokubva vauda kurirwisa padambaza paipai. Bveni rekati munonyepa imi ndobva rikarova imbwa imwe ndobva yabatwa ndokurumwa ndobva raenda rakadai harina kuzodzoka kusvika nanhasi. Harina kuzodzoka. Saka takaona kuti pane zvaraireva zvaraitaura vanhu tinogona zvedu kupikisa nokuti culture hakuna ka. Inini ndoya ndikakura nayo musango ndichiona zvandaiona ka zvichitoitika. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo manya dakabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chero tiri kwamakoni ndakarota hope tiri pabani. Pabani pai patakanga tiri panga pane shumba mhondoro idzodzidza dziri mumuti wemuhacha uyo dzakakwira. Pasapa pane mazihari matatu akati imwe apa ari mahombe akadai. Saka mhondoro dziye dzaiburuka dzaita zvokusvetuka dzichiuya dzichinwa doro dzichivhura aridzi dzichinwa doro dziri nhatuwo mhondoro dziedzi. Right. Ndobva pasvika mumwe mudzimu ndobva wati nyaya muri kutaura yehope dzako aikonei kutya asi manje pane zvauchataurirwa zviri kuitika. Shuwa tati garei ndakazorota kune mhute tumvura tuchinayaka kune mabhora aidonha kubva mudenga achidonha mbijana akateera tara ane zvigamba zvitema nezvichena. Ndarota kudaro ndopakanzi nemudzimu tasheedzwa makomrezi zvikanzi ndikuda kurapanura hope dzomukomana zvikanzi hondo yakunopera. Zvayakunopera hondo asi hope idzi dziri kutaura kuti utongi hwenyu muchatonga makasangana nevamuri kurwisana navo. Vari vomusango vakaramba vakati muri kunyepa vakuru
zvikanzi aiwa ka ihope dzandiri kutora panura dzaroto comrade hamuna imwe. Tese takamboda kuti asi inini handina kunyanyoda kuzviramba ndaikuti dzaindipa zvaiitika. Ndobva tati garei. Tati garei ndobva panoitika hondo yakatika kuMozambique Mount Casino pakafana mupunzarema. Ndokubva ndanzi naye Ningizimondi wade kuenda kuMozambique wanoona kuona kuti chii chamboitika. Ndokubva ndabuda ndini ndaenda kuMozambique. Ndasvika kuMozambique ndobva ndanoona kuona kuti ndobva tanzonzi kwamunoyambuka nakoku hakusi kupindika nevarungu vakapinda vachienda kuMozambique. Ini alright. Ndobva ndaenda nokumanika. Ndaenda nokumanika ndasvika kumanika ndobva ndanoona Pashave panzira inoenda kuChimoyo. Ndione pane mota dzemakamaradi dzakabhombewa ipapo nevarungu. Tikati manje panapa tinofamba sei toita sei? Totine murwere angakuvara kupi kuno kuFurandi. Ndokuti vakomana zotoita apakapo ndozokuti imimi mugara kwakawanda nyamba kudaro kwatiri kuita ka varungu vari fanike zvakaita pano nepaimba iri pamusoro pane kakowa kanodzika kakadai. Vari pabrokeding yekubrokedha main force inobva kuChimoyo nekumanika. Ini ndobva ndaenda kumanika ndasangana nemakamarada ndokumutaurira situation. Ivo vabhomberwawo motikari dzedze ndokutorana nemakamarada aye ndokuuya navo ndokusvika paipai. Tasangana neimwe povhu yakati muri kuona izvo zvakasvibirira pamusoro apo. Tikati zvikanzi varungu ivo vanezvipfuti zvihombe vakazvivhara nematende. Tikati alright ngatitangire ipapo. Ndofunga takavahaka varungu ava nokubva vaita sei vatiza vamwe hameno zvakaitika ipapo vafira ipapo. Ndokubva taenda kumavhudzi ndopakafa comrade Mupunzarema ka. Zvandikaona ndokutangana navo ukutotauya nepfuti huru zvimakatusha zviye tinazo mamota bhombo totine 2 ma82 madiki mota 60 totine 4 nemabhazuka atikange tinawo akanga ari 2 futi. Tikati aiwa patakakwana. Zvandikaona tasvika pana mavhudzi varungu vabasikania kumakomrades WDF vauda kubuda nayo. Yanga ine vanhu 3 ndobva hameno zvatikavaita ipapo. Ndobva vanyura ipapo. Ndobva vasiya mota iye ndobva hameno zvaitika. Tichizoti fambe pamberi Mbijani takaona convoy zuva rakunonyura vanzwa atirari yatinayo apa iri kuita zvairi kuita. Takasvika pokuti vakukwira kudzokera muno vachibva kuMozambique kwavanga vanoataka paMount Casino. Vakaita mudungwe malines 2 aibva kuno kunobata kugomo uko. Zvimwe hazvina yekupfeka hembe, zvimwe hazvina pfuti, zviri kufamba pano nepane Zimbabwe ka. Isu takagara panapa tikati varume imbomirai kuridza pfuti makamarada. Tikati mirai riketione zvavari kuita. Kana vatoti denha panapa nokuwanda kwacho kwavakaita plus zvombo zvedu zvaita zvatapudzika ndokubva wapinda havana kuzogara ceasefire. Hondo yapera. Hondo yapera. Ndini ndakatozopinda futi nereinforcement
yepaMount Casino vanga varipo ndakauya nawo kusvika wasvika padzapasi Foxtrot hondo yapera. Mama nerengi ipi apa? Ndiri DC detachment command. Detachment command. Kubva hondo ichitanga kubva ndiri kunoko ndakatanga ndiri section commander andina pandikamboningirika pandikambonzi chichi kusvika tapinda naNyati nyembe dzedu ndidzo kusvika hondo ipere kusvika ndaenda kuNational Army. Enda kunze atina kumbogara kunze kwedhitandi. Pandaienda kunze ndaitoenda ndatera ndege. Ndatonzi tera ndege. Ndaenda kunze kuti ndizotenderera kunana Nyadzonya Tembwe andikuzive. Ndaitoenda naChivenga uyu. Iye vice president wenyu. Ndiana andaenda naye. Vanduzi, Gondora, Virasaraza, uko ndaenda naChivenga apiwo misheni ka ungoniti handiteze toenda ndopa ndikaziwo kunana Vanduzi, kunana Virasaraza, Vanduzi, Gondora, kunana Chikambawo. Mama lautaura nezvamatangano pamazopinda mune dzimwe nyaya akanga ari musoja akaita sei mangoti pasenyenza kuti airamba kudzokera angari provincial commander wedu kumanika angari chef wao ndiye Zimondo uyu tiri kumanika nyaya tikamurume uye tiri muno mufield aida zokurwa maningi zokurwa mweya wokurwa nevarungu akanga anawo mhirizhonga nemafighters kuti ndiri mukuru ndikazodika kana vabereki chaiva vaimboziva kuti ndiani uyu atinayo iye naZimondo uyu paari kuti ufungidzire kuti pano tine mukuru anotyisa ndiye head weprovince aiwa vakanga vasingambozviratidza kana kutomboziva kuti ndimi maitomuremekedza kuti tina bosi wedu kuti atine pana ivo kana kusvika hondo ipere tiende kuAssembly Point tizoparadzana isu takwenda kope takwenda kuNational Army ivo vasara vari kuAssembly Points akanga asina kana mweya uyo kuti uyu atadza ngarangwe ngadi vakanga vasina vakomana ivo good one good one. Mati panhoroondo dzehondo dzakakurwadzai tipei dzamakati marova varungu makaenda kubhesi mukatanga kufara kana kuti gathering point muchita kuti right tavarakasha muchitanga kuimba muchiita morari muchita kuti muvengi tamurwadzisa. Pane yandambotaura epahonde handiti varungu vakatirwadzisa pawawazira ndopakavharwa misheni yepahonde misheni ka vatirwadzisa ndokubva taenda isu taitofunga kuti imwe section yanga iripo pamwe maybe vaparara nyamba varetirita vaenda kwaNyabadza vanhu vazosara vari pataita ava ndove-reinforcement vanyowani vasingazive zvavanoita ndokubva taenda tavadzurawo ka kana ivo vakabvuma kuti vanhu ava vanoita sei
vanofa vachimuka Oh, vakafunga kuti zvitunha zvezvo vaurayawo zviye ndo zvamuka zvakuvarwisa futi ndo zvazovarwisa futi aiwa tiri isu vamwe vasina zvavanga vaitwa ndingangoti ihondo dzakawanda ihondo dzakawanda dzokotika taiti kana dai tikavafemedzaka ndachaino chataivimba nacho mota yakaipa mota yakaipa mota bombo wakaibata kana dai apa pachinzi pane varungu hobho kana kuti muvengi akabva apa kusvika apa kapa neimwe yatikaita kwanyabadza ya isu taronga yekuda kunoataka pamapurazi tikati nhasi toda kunorova mapurazi mangani 3 tapinda munzira tiri kuenda tasvika pamusoro pegomo tiri kukwira ndokomokomoka kuti tichifamba tinokoromoka tiende kumapurazi kuya varunguwo tatengeswa isusu hapana zvatiri kuziva varungu vai vari kuuya varoda kuuya uzoataka wani isusu ndobva tanosangana pamusoro pegomo paipai usiku ndobva vatiridzira isu takafungidzira kuti nhingi pfuti dzarira idzi ndofunga makomuredzi ari kubva kope kwagandanzara takanzwa kunzi vakufamba ndokwavakuita nzira yavo inobva uko ichiuya kuzobudira kope kuno kubhonda vari kufamba nekumapurazi ndobva tadzoka tiri kudzoka tichitarisa wani mujibha angachitiratidza nzira apfurwa comrade angari pamberi wesekiriti wedu akarohwa panapa matumbu achibva abuda ndokubva atizira musango ndobva anofa ikoko asi takazomuwana zvedu tiriso havana kumuona varungu ndokubva varamba vachiita sei isu tiri kudzoka ivo vari kuteera tadzika gomo tasvika pai pamba takuti rege tichibvunza information kuona kuti ko pfutidzarira uku pane zvamamboona here mimi masikati povhu yendo tiri kutaura naye ichiti hapana zvatamboona mwedzi wanga wakunodai tiri kutarisa kudai kumashure toona my god convoy iri kuuya vari kuenda mudhunduru vari kunotora mapositions isu tiri kutaura nevanhu ava kavakavaka nguva yatiri kudai tiri kutaurira mamwe makomuredzi kuti musaredze pfuti tangai maenda mumapositions tingapfuura netega tega dzikai ivo vatitangira pfuti kwatiri tikati haiwa mboridzai zvedu avo vari kubvunza toita sei tikati mirai musadzorere moto mirai tivaone urudhi hwavo kuona kuti hwakamira sei shuwa avo ndobva vaita sei vari kudzika tiri kutoona varungu vai tiri kutovaona isu takavapfavira vadzika vapedza zvavari kuita vatanga nemota yatanga tinayo tine mota 82 ne60 ne-RPG totine RPG 2 Chinese tadaro manje ka ivo vari kunzwa patiri kutaura paipai tiri kushedzera vakati fire heavy fire ikoko ndokwawo kune mota nechisekuru changu chananyitaura chokwana matema ichi achigoiti hetu pfuti akubvunza kuti mukoma toita sei ndikati imbomira hande apo tinatsoenda paunotora kavha yakanaka ndobva taenda tapaona pokunosunzumara tiri uku ndiri kutora mabara mabhuza
ndokwakorekta ndobva auya mamwe mabhuzi espare ndabata ndini uko ane mamweka papochi uko ndoita seifire ndikati right wani kumapeto vanenge vasara vachamhanyira pakati hatisi kuda anobuda apa hatisi ndobva tarova 1 2 pakati 1 tikanzofaya yese kunyerere kuti si zvachose uku makomerezi asati aridza chipfuti avo vari kubvunza kuti vana mukoma takati mirai muterere pari kubva faya hakuna kurasa zvombo mahara musarase zvombo mahara ndobva tanzwa apo pakurira kapfuti nepapapo tototo tikati 1 bhozi hazi ndobva tatora vabereki vaiva tikati vabereki zvaitika kunoku takakusiyai muri kuno munodimburwa musoro nemachinda handi ndobva tadzika naoko ndobva tasvika panyabadza a tabva kubika tiri kusvika paipai ndobva taita muswe tikati tiri kuparara ipapo mangwana kuseni vauya vamwe varungu vari kubva kukembe kwari kuda kuye vari kubvunza kuti pfuti dzakarira kupi hameno kuti vaipindurwawo vachiti dine povhu dziye ndokubva vasvika nepatangatiri vanga vasingazive kuti apa pane makomuredzi ndobva tadyorana kusensen 7:45 tadyorana navava ndobva takwira mugomo ndobva tanogara zvedu imomo zombe kusvika zuva ridoke maherikopta auye ari kutenderera ari kutsvaga kuona kuti kwakarira pfuti ndokupi zvaitika nguva yakawanda izvozvo zvokuti makanatsovarikita zvokuti marova inini chinhu chandaizeza ndechokuti handiti marwa hapana apa kava munzwa avo kwakanyarara kuti zi moti handiti unoasota uchasvika mumwe apfurwa makumbo cheteka uko ane pfuti anogona kufuridza wakafa maruza ndimi zvamaita izvo zvakakwana anenge asara tosangana mangwana tosangana mangwana kwese kwamakafamba kumhuri yamuchiri kurangarira besides yana Grace vakakuchengetai kwemwedzi vamwe ana Mujibha nevabereki nana Chimbwido makashanda navo amuchiri kunyaza kuti ningi kunyangwe ari mupenyuka yakanga iri mhuri kana kuti anga ari Chimbwido kana Mujibha neChivindi ndanani kazhinji tisingataura zvokunyepa iko zvino nyika yasununguka ka ana Mujibha 20+ zvandiri kuona nesuwo tatu ana Mujibha handiti ka bvudzi redu ranokurumidza kuchena saka unongonzwa kukura handi mazvona nyaya tiri mubattlefield kuti tiri muno musango ataituma munhu wese kuti Soromwa ari kunzi Mujibha taitsvaga mwoyo womunhu kuona kuti uyu munhu kana dai akanzi abatwa akepichwa nevarunguka haakwanise kutitengesa pane mukomana tiri muhwedza ataiti Danaimos mukomana Danaimos mukomana uyo aigona kuti save akazara mune zvamuri kuda kunjanja momutaurira kuti zvakati kana kuti pane makomuredzi ari kuda kuyambuka kubva muhwedza achienda kupi kunjanja aiti akakutaurirai kuti ana mukoma 4 days Sabi River hasi kutangika ka ende sure asi iye aiyambuka
mukomana yeye kana dai makamutuma kuti ari kuenda kunjanja ari kuenda kuhwirisha kuye zvamamutaurira ndo zvaanoita akamboedza kutengeswa nevarungu achimborohwa achidika asi mukomana yanga akashinga handina kuona dambudziko naye handina ende anga asina zvezvokuti village rangu riri apa ndo pandinoshanda ndiri maigona kuti muri kuda kumutuma zvamunoziva kuona kuti kuri kufoendwa uku kuri kufambiwa uku kunotoda munhu akangwara makamushedza momutuma ende zvamamutaurira kana magandanga kwaari kuenda vaitovimba naye imimi vamutuma muchivimbawo naye vamwe vaigona kuti semumwe mudhara ndiri pamuparutsaka panana Grace pana anchataura pepe akauya ndege dzauya kuseni dziri kutsvaga mumabhesi wondotanga taitira paSt Peter handitika padhuze neapa padhuze nepava pandanga ndaenda ruda kembi iri apo pandiri apa pataitira hondo paSt Peter apo pana Grace ndipanapo mudhara uya auya ndakangotanga kungonyumwira kuti ndimutume ava vasikana vai vakati madi kumutuma zvenyu anoenda akaenda ndokusvika iye achitaura kuti ndasvika paruda ndokubva ndabvunzwa nevarungu vai kunzi hei wopiwe nehamba wopiwe na puma akutotya ipapo ndokubva adzoka haana kukwanisa kuenda kope kwatumiwa kwekwe tikabva tangoti ngamira akadaro ndege dzavo yadziri kuspotaka ndinaye kudai so akuda kuita sei akuda kusumuka kuti atize ndobva ndamubata ndobva ndamutorera grenade ndikati uri kuona ichi iwewe neni kana wauya uzotengesa inini tese tiri kufira panapa ende ndotanga kuputitsa iwewe ndokubva anopfava apedza ipapo ndobva tamutika mani zvachose kana imimi vasikana musataure kuti aripo vasikana vacho vaiteerera toenda padhimbwa apo po pane mumwe musikana futi ainzi Delphine pane vamwe vasikana vaiteerera okuti kana dai wakamutuma zvawamutaurira ndo zvaanoita ende toti singatume munhu wese nokutya masellouts toti singatume wese taitoti panzvimbo nenzvimbo toti nevataivimba nawo ndo zvataita musi wamakanorescua John nyatanga ari kupi nyati hameno kwaakanga asara kuvarungu akanga apiwa matroops kakuita fanike makomrades ivo vasiri ndo patikanosanganidzana nayo ndobva tazodhura ava ndobva tatora mavi edu yanga atobva ipapo aendawo somewhere nemamwe makomrades futi ivavo vangasina kutrenwa vatrenerwa mufrandi tiri painyanga apo ndokubva vaita sei ndokubva vapanduka vakanopanduka nenyevasikana vatrenerwa mufrandi vopiwa pfuti vakushanda ana vaenza nani ana mamvura vadaro ndokubva vaenda kuvarungu hameno zvavanga vakonana nevamwe kuti anditorera musikana wangu uku vasikana vacho hapana ari kuroora
kungoti hesi nemuromo zvavakurira ndokubva vaenda kuvarungu vaenda kuvarungu ndobva vauya futi vakauya vangani kuma-30 chakuti ndobva tavaendera tikanatsovasvikira varipo vari vakadhakwa tataurira vabereki kuti vape doro sterek ndobva vapiwa doro tikati imimi vabereki motapudzika apa musawande tapudzikai shuwa ndobva vanotapudzika ndobva tavasvikira takavadhura pane vamwe amai vakange vakazvitakura amai vaive nemwana wavo musikana vanga vari varidziwo pamba ipapo ava vanga vakutovada kuvakonza maschools apo nemwana wavo varoda kuvarepa pepe tasvikawo munoziva pfuti dzakarira dho iri rakarohwa rakadonha ine kuti rakadonha ranga rakaita zvekuita sei ndokubva amai vaive vakagara kuseri kwedhoo nemwana womusikana dhoo riye rakangwavhara kudai havana pavakakuvara kana kuti chavakaitwa pakafa izvi 38 tikatotora mabhegi avo nemishonga nepfuti tikabva tabuda nazvo havana pavakakuvara ava havana ndikati midzimu ineni masvika kudza pasi ndokwamakazoba muchinosangana nevabereki makafamba sei kubva maassembly point first time yenyu kuonana nevabereki kubva 1973 tiri padzapasi pakauya mukoma mwana wakababa mukuru auya ipapo ndokubva asvika anga nemota kamota nemwana wake asvika paipe naamai vangu vakauya vachitsvaga vachiita zvokutsvaga mumassembly points chichi ndopandikashedzwa inini nana chinoda kufa aripo mumwe anonzi Comrade Gaseke oldman ari uko matepatepa mamuziva handisati ndomuziva zita asi hanzi ndasvika kumba pake tiri murwendo allright tikatirenwa tese futi nedzo totiri tese ndobva vandishedza zvikanzi uya kuno ndaenda paye ndasvika paipe ndiri kutoona kwinge uyu mukoma ava ndamai ndobva ndonda negero randaidanana naro comrade anova ndiye amai vevana ende vanhu vandikanotora pahondo naichitaura pavanga vachigara pakafa mupunzarima paMount Casino ndichiuya nawo kudza pasi ndobva tadanana hondo yapera ndokubva vazomutora mukadzi uyu wouya naye kupi kuno kumusha vachibva naye kubhoera ndokubva ndatiwo ndano mukadzi ivo ndo vakatouya uku vachitotsvaga vabereki vachitotsvaga saka muine reinforcement yenyu ndopa makasangana nemudzimai ndakavatora vanga vane macomrades zvokuti zvomuno mufurandi vanga vasingazizivika vaitoda kutungamirirwa ndini ndakange ndiri mutungamiriri wacho ndapiwa order yekunovatora vanga vana Chibage naThomas Membwe ndo vanga vari member dzegeneral staff dzavanga vanadzo idzi dzaigarawo kunzeko ndobva ndangoya navo vese riri gurupu revakadzi rakazoenda pamanyene yes
ndini ndakauya naro kubva pamavhudzi apa ndakuya nawo munhu mupfura ndihondo yapera ndokuziita muri nakomrade venyu zvazvakaoma sei paintegration nyaya yanga yakatiomera ndekuti nyaya dzacho dzinototyisa kudzitaura amen manga musinganyatsowirirana pakuti manga muri mavenge muchirwisana mairespectana mairamba muchingotyanana maiita sei just pakuti kungoscratchiripo ndeyekuti isu takabva kwandiri kutaura uko topinda Bulawayo tenda Bulawayo tasvika mumakembi mushe tangoti garei ndingangoti tosina kupedza svondo tikaona imwe bhataroni yanga yapedza zvemubatanidzo wayo yanga iri pamhiri pedu so tikaona vanhu vevauya vari vauya kuzopotera kukembi kwedu isu tisati taningiri tichiri kubva kuAssembly Points kuti tiende paRuweren Baraki vamwe vachienda kana vaenda papi kubread mushe inoti dzakuenda kuma3 tikaona zvatiri kuona izvi ndizvo here zvinenge zvisiri tizoona usiku wacho kuma8:15 ngepfuti dzatanga asi vaitangiwa ndiwe vanga vakapedza training vaye ndo vaitangiwa vachiuya kuzopotera apa saka isusu to tisingatangike zvedu to tisingadenheke ndopakazopera mhirizhonga munyika ndobva yadzikama ndokuzoya pano ndokutora munda muri kurima zvenyu panapa tiri kurima zvedu asi ndingangoti njambanja yatanga hondo dzeminda tapinda mumaminda vana vangu toona tichiri vana tudikuru tapinda kudaro so handina kuwana nguva yekudzokera kumba ndisingawane handiti tati ndakatangira ndiri uko pakanjinga padhuze nepatogeti mapuraza yaya ndini ndaimonita iwaya namutyambizi ndobva kwauya mamwe makomezi ndobva ndanzi ndiende paBatcombe neFirrington neGeorge Taylor nekumatepatepa kuKauru ndakumonita mapurazi ese iwaye ndobva ndabva ndokuenda kuRuya Forest ndabva kuRuya Forest ndobva ndanzi advance enda ndobva ndasvikira paRedberry ndasvikira paRedberry ndokubva ndauya pano handitika mombe dzangu ndobva dzateera kuuya panapa dzateera kuuya pano nemakomba emakorokoza mombe dzangu dzakatanga kuparara paka handisisina mombe ndasara mombe handisisina nyaya dzacho dzemuno mapurazi chadzikaipira zvakangofanana nekuti ndine munda ndakapiwa munda kauyu ndapiwa munda une 109.70 hectares handitika handei uku kwacho kwaunoperera uku kuri kurimwa nemumwe ari kurima uko arima uko kauko inini ndiri kuteerera mutero ndaenda kurenzi nyaya iripo ndeyekuti
demarcation ndofunga vakauya veHarare vachida kuedza kuona pane mugano. Ana mai Mavhunga ava ndondavataurira futi kuona kuti uyai mundiratidze pano mugano wangu. Ndokubva vataura vakati munda wako uko wakabatana naCatherine ndikomuredi. Saka tichaedza kuti imimi mega tigare pasi makomureds titaurane tiwirirane. Ahoye paka amai Mavhunga vabva kuofisi vachiri kuofisi avo nyembe dzakwira vaenda kudaro soka chiri kundirwadza chero nanhasi mutero ndiri kuteerera purazi rakakwana 109.70 hectares handitika uyu ari kurima panzvimbo pangu. Uye mundibatsire ndekuti handina hama kana mukoma wangu zvakafo kuhondo, pamwe ndiye akanga akadzidza, pamwe ndiye aitozondibatsirawo kana kunzwa chichemo. Hapana anokubatsira, hapana. Asi wakatarisa handei pamabasa atikashanda ka nyika ino kubva kuno kutete kunoko kunobata Zambia, apa paifombwa netsoka kunobata Chifombo wodi, zvokuti dai tsoka dzaipera sematayi emotikari ka tingadai hameno urema hwacho kuti hungadai huri papi. Asi kuti uwane chinokubatsira, anongokubatsira hand to help ka, chero polisi unoona inogona kuuya ichiti tibatsirewo chichi kana mota tiwane chi, kana une dhora warimo wotora wovapa, handitika mota yofamba, handitika uchitaura kuti zvinhu zvigadzikane munyika. Asi iwewe kuti uwane munhu anokubatsira unoita fanike uri kupika jiri repasi kuti ungoti zvina mhosva zvakataurwa naNehanda naChaminuka kuti mapfupa angu achamuka. Ndokumuka kwatikaita tichirwira nyika. Asi ndinongokumbirisa kuti munyika ka dai vanhu vairemekedzawo vari musango veve vakapararira musango ka vasina chavakaita se chavakaona, kana vachibatana vapenyu vobatana voita zvavanoita zvavo. Aiwa isusu tikafundiswa kunzi chedikita rako ndo chako pachikomonisi. Hatina shanji negodo ende nyika yacho tiri kuishandira. Asi ngavachitirangarirawo kana dai tino zvichemo, ngavatiteererewo chete. Hatina basa nezvakawanda. Tichinovhara program yezuva ranhasi, makarasikirwa nemamwe makomrades kunzvimbo dzamakarwira, muchiri kutoziva nzvimbo dzacho kutonzi mukanzi nehurumende handei munotiratidza Parere Magamba? Dzimwe ndichiri kudziziva, asi pane nguva. Pane nguva. Ndiri muHwedza, ndichangopinda muHwedza, asi ndambotaura nyaya yamuzorewa yenhumbi dzaisa poison. Kumugano weHwedza nezviyambe pane one vakomana vandinobva navo kumadziva uku, vakanga vari kuNyamaombe detachment. Vakanopinda dambudziko iroro, ndikatoratidzwa makuva avo kuti aya ari muzviyambe. Ndaratidzwa makuva ayo emakomrades aya, ndakauya kuno kumusha, hondo yapera, ndobva ndataurira hama dzacho. Mumwe wacho aiti ndinosvikirwa nemudzimu wani weuyu akafa uyu. Ndikati aiwa ka
dai waisvika ngaone inini kana uchitaura chokwadi ka kana uchinyepa ndoutaura kuti aiwa apa marasika shumba kana vanhu vacho ndoenda ndinokuratidzai pavari vamwe havana kupfurwa nepfuti wokumaraini kwedu ku1 angari sectoral commander ndisekuru wangu rudzi kwakazvarwa akaseke vacho ari kunyamombe uko ndobva ndamunzwa tiri padzapasi pepe ndobva vanondiratidza guva rake futi ndobva ndariona riri muzviyambe uku kunoku ndobva ndauya ndokubva ndavataurira kana 1 andikaona akapatikira izvozvo hapana nomumwe atikanoningirika atikanoviga tikangomufushirira padhuze nerukova taita conduct pakembi tairova kembi tarova kembi totiri kupi kuhwedza tarova kembi iye hameno zvaakaita tikangonzwa angoti kumutarisa angapfurwa panapa akarohwa nepanapa pachest ndofunga angari paproni achifaya kukembi ndobva tati hatimusiye ndobva tabuda naye ndobva tanomucherera patikamucherera kembi yanga irioko ndobva tanoyambuka kakovata ndobva tamboedza kutera murukova kurasa varungu kuti kana dai vada kutiresa hapana chaunoona ndobva taenda pavo pane zvichuruso ndobva tachera ningi ipapo ndobva tasiya tamufushira ipapo yembe kuzviyambe makazoidhila naye sei yekuisirwa poison pamajini nemamini brief vanhu vacho vaifamba vachiita izvozvo vachitumwa vamwe vacho tikazoguma takuvakepicha nehembe dzavo idzodzo ndobva vazokurumidza kuziva kuona kuti vari vomusango vaya vakuziva zviri kuchitiko havana kuzotumira kana kuzovaona ndobva zvapera asi zvakanyanyoitika makoni negandanzara pakaitika madisaster iyeyo wedza ndobva yanopinda mbijani mbijani zvokuti mamwe madisaster ekufirwa kweduka zvakangofanana nemamwe okuti makomrades aigona kuatakiwa nevarungu handitika vadaro votakura zvitunha zvacho varivo hameno zvavaizonozviita kuti zvakaitika pahondo yepahonde vhari yandambotaura iyi pakafa makomrades 32 vakanyangadika ndopatikazonovatina usiku hwacho apa vakati vanhu vamuka toenda pazairimwe apo pamutangadura apo ndohondo dzandikanyanyoona idzi dzimwe dzese idzika kana dai aitika ma1 vachikwanisa kutakura makomrades eduka asi kakange kari kashoma especially muinyanga midzimu yaiti makatera mirayiro yevakadzi vakadzi havadiwe mbanje hadzidiwe kashoma kubva ndiri kuTistedka kusvika ndasvika kuno kudisaster yandikanzwa ndiye makomrades aya ana John vaenda naNyati ndiyo yokutanga
ende taitoramba kuti ava vanhu ava vanouraya munhu kuuraya kuti po ai taizviramba tichitanga kuinyanga tairamba ndekuti tese taiteera mirayiro yevadzimu ende shuwa ndo pandikabvuma nokugutsikana kuti variko varidzi vanotungamirira zvesho kusvikana nhasi aiwa zvevadzimu ndinobvuma ndekuti ndakaona zvandikaona zvisiri zvemaminimini chiri chokwadi chokuti unoti ishuwa here kana kuti manyepo icho chiri chokwadi. Saka kubva 1973 kusvika 1980 muri musango mbanje hamuna kudzirova? Chero nanhasi handipute mbanje handipute kana doro chairo ndaiti ndichanwa doro ka ndaigona kuti ndaibva kuseni ndichiita zvandiri kuita zuva rakuenda nguva dzinokwadza kuenda kana kuma 3 kana 4 ndonwa ndosingakwanise kupedza kana 2 courts handikwanise ndaiti kana daendekanwa 1 kana dai maskadi zvihari zviye takanwa kana kuti ndine vamwe ndiri ndega 1 ichocho handaikwanisa kupedza zuva richingonyura handichada hamene kuti chi ndosingakwanise kunwa doro usiku kana kumukirira zvezve ndichiti ndiri kunwa doro handizvikwanisa. Detachment commander, makafamba nemauto akawanda munguva yehondo yechimurenga. Vamwe vakatsakatika muhondo yechimurenga, vamwe vakazotsakatikawo hondo yapera. Asi kune vapenyu vari kukuonai pazuva ranhasi muchitaura muri pano papurasi penyu. Mashoko amungade kuvaudzawo ndekuti chi? Pane makomrades handitike akabata pfumvu vachirwira nyika ino ndinokumbirisawo kuti varemekedze flag yedu ndekuti tikanotarisa zvinotaura flag tisingabate pazvirimwa nezvicherwa red inondifungisa zvakawanda ende kana dai ndakaona vamwe vana vemakomuredzi vachitambudzika vachifamba vachidi zvezve ndakaramba ndakavatarisa ka vanondifungisa zvakawanda kuti dai waingowanawo zvako kana kuti sadza rokudya uchiguta ka omirira ipapo ndekuti pane vakatifundisa Mao Tse-tung aiti masununguka varume munyika handiti ka ziso rako risasvike panyika yese uchiti zviri kuita nhengo uyu hanzi unoguma warasika vaitaura machina vaiti ndo vakanditraina kusvika paspecial course yepolitics vaiti chedikita rako ndo chako takamirira ipapo kuti chedikita rako ndo chako nokuziva kuona kuti basa ratikashanda takatumwa nevadzimu venyika ana mbuya nehanda nana Chaminuka chakatiraramisa ka hadzisi njere dzemupenyu injere dzevadzimu kubva nehanda nana Chaminuka vadzimu matunhu mataitambira tiri
takakwanisa kuvaremekedza ivavoka aiva tinoraramawo zvedu mune zvakanaka. Aiwa, Comrade Bernard Museve, ndizvo. Amen. Tinokutendai. Sure. Tauya tagara 3 hours. Sure. Pane chamuri kufungidzira kuti paBhaibheri renyu pane chasara? PaBhaibheri rangu hongu ndingangoti pane chasara. Ngachiuye. Chasara ndinoda kuchidzokerera ndichiti hondotarwa tapedza handiti tasununguka ka ndiri kuona munomu mune madhomeni munyika muvengati airwisana naye aiti 30 meters apart from the river from waterway pakurima mbeu handiti ka asi ko zvino ka chinondinetsa imimi munogona kuita production yenyu yakanaka chichika munoona kana kuti mazimwa vomutemo vanoya vakadaiwo handiti ka right toenda handiti muri kuona mapurazi atikapiwa naye mugano panapa ndina DAU kufa apo tina jaji PA vari ndo vemugano nesu handitika mugano murukova zvinonzi boundary demarcation iri pakati perwizi handitika iri pakati perwizi iko zvino handisisina rukova rwokudiridzisa ndine pivot apo pivot yacho futi nganditsotswe nemurungu ada kuuya uzotora pivot kuti pivot toda kutora ndikati itorei tione tinotangira ipapo mozoti ndakaipa asi vamwe kuvaudzowo kuti hand to help ka hapana anokubatsira asi wakazoita violence apa wakunzi watyora mirayiro nanhasi mari yangu chaiyo chaiyo ka hasati andiva hamena kuti tichawanawo here rubatsiro muche muche izvozvo ndakatomboti amai mavhunga dai mambondipo nhamba dzacomrade Shiri dzacomrade Ningu Chivenga ndambosangana naye ndamutaurirawo pamwe angandibatsirawo ndamumwe ko muhondo ndaivabatsira vana vakanditi order kwakati kunoda zvakati ende vaitovimba neni futi rimwe gore tikazombomufambisa kubva pahwedza apa vati tatumwa naComrade Ninga tongogara mission madc ega ega tisu tasumuka hwedza ndobva tanopinda mamakoni zvikanzi toita sei tikati aiwa nyaya yedu handiti mati tiri kuenda tikanopinda machiduku ndobva tasvika machiduku tisu pasingwizi bridge tichangoti yambuke singwizi pamhiri pai apa pane purazi kai iripo tinzwa pfuti taridzirwa pfuti tikati munopenga imi ndobva tavasevha varungu vayo toti nemota ka tavasevha varidza vai hazi tesu takadai nemapurazi chekerera ndobva tanobuda mamakoni tiri kusumuka mamakoni angana Comrade Fox Gavaka vari 2 Ningu uyu Chivenga ndobva tavanhonga kubva mamakoni ante water company kuborder tikati nhasi tiri kunorora tiri kuMozambique tasvika kuMozambique kuborder vakandirwadzisa chokuti pano zvikanzi sorry takanganisa imbomirai tamisa matroops angari madc ega ega tikati ngatimbomira zvikati tasiya field isina commander nyaya iripo ndeyekuti
iwewe Beni wakudzokera kupi? Ndikati ndangoperekedza ndikuda kunonzwawo mutemo uriko uri kutaurwa naGometongo. Zvikanzi aiwa iwe chidzokera kuFurandi. Ndikati ko mutemo zvikanzi aiwa order uchida usingade. Ndichiwenga. Toti Dominic. Dominic. Zvikanzi odzokera. Ene ndobva ndadzoka. Ende kuinyanga kwacho kubhodha uko kwakuiswa makipi. Vanhu vakuchengetedzwa nenenge. Kubva iko kuye ndakazoya kuzorara futi ndakopi ndakwamakoni. Ende mudzimu yokuku kutaiti handiti tarasika gomo iro rokobhodha iro raigona kuti nguva ino usiku kawo mairiona richibaka moto rese karenji kegomo katiri kuona kaigona kutsva kese moto hande mangwana kwachena muendapo paikana pakatsva mbone. Taigona kuti tiri kufamba ndakambozoona futi kuno kutete tiri muMozambique zvaitika muri kufamba mashaya nzira tarasika ka munogona kubva panapa nepamiti yamuri kuona tingati ipi kana kuti pamhiri pewaterway apo mumunda umu munogona kupaedzerwa mabva panapa pungwe muri kufamba dikita iri usiku ukoko muchiti tiri kuenda mozonzwa machongwe kukuriko handitovhunza information kuona kuti kuno kwakadika makutosekwa unzi kwenge ndopa manga muri panapa uko kwakange kusingade mhirizhonga yekuti kutukana kana kutoita napfutseki maigona kurasika zvandiri kutaura maigona kuti handiti mangorasika hamuna chimwe chinhu chamatadza kana kuti kudii moti rege timbogara pasi togara pasi totora fodya yedu yobote takutanga kuputa tapedza kuputa nguva iyoyo tosumuka tichingosumuka kufamba kana kuti pano nepachinjausa takuona kana kwanga kuri usiku kune rima takuona pakachena kuti kuinge ndonzira yatiri kuradzwa kuti yakachena uko taigona kuti tiri muMozambique tuda pamwe tarasika takunzi tiri kuenda kuna musengezi kupi tiri muMozambique taiteera gwara renzou kambasi handiti maiziva iyo iye yaigona magara pasi mokumbira mombozorora moputa fodya bute vanoputa mosumuka paipeka gwara renzou rainatsokupai direction kuti kwamuri kuenda ndoku makutoenda makutoenda hapana chimwe chinhu chichakuvhiringidzai kusvika masvika pamuri kuenda pachiva mutipo ndiani mofu yomukono shava mufakose yekwazumba tatendera mofu maita vanhu tinotenda aiwa tauya tagara 3 hours tiri pano tichitaura negamba comrade Bernard Museve. Hatina chekuwedzera, hatina chekubvisa. Vakarwa navo munovaziva mavaona, vakavabatsira muhondo yechimurenga mavaona. Vazotaurawo zvakare tisiri pakamera kuti aiwa muri yekuwedza, vabereki vekuwedza ndira kukutendai zvisingaite makandichengeta zvakanaka. Kana paine vari kuona chirongwa chino kana kuti vapedza kuona chirongwa chino vari kuziva gamba rino munharaunda dzavataura, kungave kunyanga, kungave kwagandanzara, kungave kwamakoni, kwachiduku,
kuzviyambi nekwese kwavataura, tibatei, tiuye tigare nemiwo pasi, mutsinhire basa rakaitwa neGamba. Vazotaurawo zviri pamwoyo pavo nekwavari kuda kuti zvisvike. Aiwa, isu tinoti shoko harivhikwi. Kana paine varinzwa vanokwanisa kurisvitsa, risvitsei nezviri kudiwa neGamba ratigere naro pazuva ranhasi. Tiri kuno kumatepa-tepa on behalf of our technical crew, Elizabeth Nyaguyo, our camera person, and Frank Wesere, producer of this program. Ndinoti chisarai, rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans. Bye-bye.
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.